Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Unoti kwazuva ichangamire nzima unzi makadii ndaimepo unobviwa kuri nani zvishoma mutukuvyani mutuku wangu handouzive ndakangodona gogo ndinoyera mbizi saka ndoye ndinoti mutuku asi ndinonzi hausi nani kumachechi kwataenda ndainzi hausi ndikumutuku asi mai vakafa muri mucheche vakafa ndiri kuma 7-8 years manomwe nemasiri kana kuti masere makore zvino muchange maakutaura nachangamire ndiro tachangamire ihungu pane zvamunoziva zvamusingaziviwo munenge muchiti kwete nguva nemukana muchaupiwa yekubvunzawo mibvunzo nekutsanangura nezvimwe zvinenge zvasiyiwa nasekuru asi zvese zvinenge zvataurwa nasekuru vanozvipedza zvinenge zvisinai basa kuzozvitaura nekuti vanozvipedza zvinotendwa maoko enyu musadai enyu hapana zvahayo hakusi kuchechi musadai anzwa nemapostori saka toita se kuita izvi kana kudai makambosika here mukati menzvimbo dzematare ndakambopinda here nzvimbo dzematare kana kumachechi nekuti ese munoudzwa nezveupenyu matare ese ndakapinda mukasanangurirwa here kuti pamuri apa mune mudzimu panodaro mukatadzane kugadzirisa chikaranga chigere pamuri vamwe vainditi imhepo dzamwe vantu macheche irowo hai chokwadi dzakawandisa mhepo dzacho nekuti hazvina kunaka ka kana uchinge waenda kumacheche uchinge uine chikaranga kana chiripo hachife chakanzi imhepo yakaipa chinonzwaro nevasingachidi nevasingazivi zvazvinozoita mangwana upenyu hwenyu nguya muri kufamba panzvimbo imwe chete makasungwa maoko nemakumbo munotenderera panzvimbo imwe chete masango enyu matema pari zvino muri kuinda kuda kuti mudzoke murada kuti muinde kuda kuti mudzoke hapana kwamuri kuinda ende ndikatarisa chiraramo chenyu nguya muri munhu ane rake riya munoziva asi rake iroro rakaendevi ramaiti imi kana mukataura nanhingi kana mukaenda pabasa papi zvinhu zvise zvaifamba pari zvino zvakaenda handizive zvakangodambuka zvega ndobva zvadziva gwara reupenyu uchibva raiswa masito makambonzwa here kuti mukati medzinza renyu mune ushereketwa urimo mukambozvinzwa here kuti vanasikana vemukati memusha imomo hamugoni kuchembera muine varume mudzimba mukazvinzwa here kuti vakuru vemusha vane kurombera kwavakaita vanasikana pamwe chete nevanakomana izvo ndezvemhuri yese kuti zvenyumeka munombonzwa kufamba womusana umu nemuura umu mumbonzwa musoro kurwadza muchinzwa dzungu mumaziso mumbonzwa makumbo enyu kuita chiveve dzimwe nguva mumboita kunge ari kushaya simba makambozvirapwa here kana kuzvibvunzira kuti chinyi akuchichengoti makanokurwa tsoka makanokurwa tsoka badzi mwiri wese wakapedzwa kare musi wamucharwara izuva rimwero muri kufamba muchirwara asi chirwere chenyu handi chechingeringiri chirwere chenyu ndechemidzi yekugadzirwa chaiko nenyaya yevanhu vane godo neshanje nekuita kwavo kwavakaita mumusha menyu mune zvinhu zvakasopanduka kare kare zvinoshungurudza mhuri makambozvinzwa hongu kwete hongu sekuti totadza kana kurara ndonzva muri pamusoro pari kufamba china hazvina kupanduka tinhasi ave makore chaiwo
ndani kuti hapana anozvifambira vakuru vemukati memusha wekwenyu. Uye zvevakuru vemukati memusha wekwenyu nemi vana vacho mese hamuna kuisa musoro pamwe chete. Dai hondo iyi makasei kunda kare kare. Atitoonani kana kutsikirana mudzimba. Dai makasei kunda kare kare hondo yandiri kutaura nezvayo. Zvino makapiwa mhepo yekuti mumwe nemumwe anoita zvake. Iwo madzinza acho mumwe nemumwe anoita zvake. Makakurira kwani pemuri kudiwa zveredzwayo? Kwamboyi. Akabvisa chiredzwa. Ndiri kutotadza kubvisa, ndakangowana gumbezi nezambia nematenesi kuti nditenge gumbezi. Uri kudiwa zveredzwako ndai muzadzise mwoyo wawo usununguke mazunzo ake. Nepo pamwe panokusungira chirarama upazivi kuti ndepapi. Asi dzinza rekwako riri kukuteera kudai. Nyangwe usina kukurira mukati medzinza iroro, asi dzinza ravakaberekwa naro ropa racho iri harina kuchena. Hondo dziri kuuya dzichitevera mumashure mako, uri kudiwa kudzinza rako wakamborinzwa. Ina usati wakutsvaga nei ukaita? Ndoshawa kuti ndokubvunza ndichiti chii. Unobvunza kairo kumbuya kwakakupa kuti unonzi madhoi. Enda kusi kunyepa. Wakashaya. Hauri madhoi chaiye chaiye hakusi kunyepa. Hausati wamboirota chiri kumakope. Ndinongorota. Zvino woudzwa nemumwe munhu kuti kwai unoera chakati iye mhuka pekutanga mbuya wako wakakudza. Kechipiri ndo mhuka yaunosangana nayo kuhope, saka unoti inourire kuhope kwako zvaita sei? Ndipo saka wanga wachita kuti ndinofamba nchinzi kumapostori hazvipo, ndosaka ndichiseka zvawo. Nekuti mberi kweuso hwako ndaachingoringidzwa mhuka iyo. Ndiyo nhasi mhepo inokutevera mukati memusha wekwako. Ndiyo nhasi inoti chawabata mukati memaoko inoparadza. Ndiyo nhasi inokupa chero jambwa chairo kupomerwa musha dzausina kubara. Ndiyo nhasi zveine mudzimu wakagara pauri ipapo. Ndiyezvo nhasi ichakutadzisa zvokumisa musha unoita chingai. Ndiro dupo iro rine mhaka idzi. Hongu kwawakakurira kunetwako. Asi zvese zvinokudzudza ndezvedzinza rekwako. Ndine vana vangani kwembuya? Ndine 4. Vana. Yamumwe akadarikira. 5. Murume wacho aripi? Wekutanga baba vake vari kuNyamakati. Vamwe 3 baba vacho vari kuSouth. Mondo wira. Tinongowirirana ndakaenda 1 week chete. Wekutanga vari kuHurungu. Ko murume anokushandisa iwe usiku munomuziva? Ndinorota vari sekuru hanzvadzi yamai. Ndongobvunzwa. Asi pamwe pacho ndorota ari mwana wangu manje. Saka handinyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Inini kana ichida kukuroya ndogona kutopfeka chiso chaRobert chaiye akati Robert muroyi. Kwazvo kana chaya makupu. Notsvaga chiso chakareruka chinoita kuti apomerwe ndiye mhosva. Asi ndichiziva kuti ndini. Kana changu. Kuchivika changu chacho. Mangwana anozondiziva ndikarega kuenda pamukadzi. Kana changu. Kuita nacho. Kunzi ndichifumba. Kwanditi wakakura kuti mukadzi wavo iriwe kariko. Zvada kuti chii? Ezvo. Kwandiri kunyepa. Handivakadzwa nawo hupo. Asi vanga vasika kuti mukadzi. Vaidaro. Saka zvino. Nhasi vakuzouya usiku vakuti zvaipa. Saka vaiti ukadzi waita kubauya wanga uroka. Nhasi vakutadza kuvaka musha wekuti unoswera uchisekerera. Hazvina kunaka zviye zvokupiwa mhepo ziya kana zvokushandiswa nevanhu usiku zviye. Wako murume chaiwo unoona apa mugoni kuzwanana kana kuvirira. Nokuti zvinokusiyira jambwa nemunyama. Tanga ari mutorwa taiti endai apa mupfimbane takatarisa ndizvo. Iwe wotowe ndinokuda unoto wandikudi kana rimodanana zviperi. Handizvo. Mimi kana shimbona. Ndizvigona. Zvinorwadza. Matambura. Ndatambura. Murume kwacho
1 week nenda kutodzoka kumba. Kumba Kumba kwandakavaka kumusha chaipo kuti ndingogara ndiri ndega. Iye murume wacho anenge achingovhumbura zvekuti shoti kuva ndatadza ndipapi. ane here Ane here nguruve. Kumba. Nkombe. iwe musha wenyu wakafumuka kudai unofamba mitsindo yevanhu usiku kudai chini Vanofamba shuwa. usiku wega vanotoona kuti vapfuura ngepamusha penyu pa umbosvika kugara kumboziya dzavo dzepasi chigare varipo mopedza moshandiswa chaizvo mapedza kushandiswa wozobva havo kwakwedza moshandiswa kambuya munoziva Ndinozviziva. makamboenda here kumapositori kuti nakuudzai kuti vanhu ava chaizvo vaitonyazoda kuti mufambe navo pakuroya vambokudzai Vaindiudza asi pekutanga ndaiona kunge vari kunyepa saka ndakaipa. isinemakaisi vanotora kunyepa vendokuziva here kwavabva ndokuziva kuti ndakamboswera tese here Apa ndinotodya sekuru usiku wacho. Ndikutaura kapana ndiri kutaura avo vaivati vanonyepa ko inini ndinokuzivawo here kwabva Aiwa musi kunyepa. aiwa uri mubato webasa mwana izasi simbori nemaba uri mubato webasa chaivo zvekuti vakada kushandisa vanoita zvese zvavada chiindwa newe uchidzokwa newe uchingosvika kukandwa apa ufuma mwiri wakaneta mudumbu muchirwadza muchifufutira ngemunhu agutisa chaizvo asi uri kumuka mangwanani unenguva hei usiku naimwe vanhu vakarara vanohei mumakunzaipo chakazvinenge kumusana kwavo mwanangu kunotorema kuchivava kumusana kuchifambwa wakapedzwa nevekare ukatemerwa nyora kare ukasimbiswa hamene mapositori kana atakutaurirawo wavaiti vakutaura nhema ivavo isinobva tangoti gwara tina mangwanisa ndokuti zvifumuke Aiwa chokwadi kusi kunyepa. Ndakuzvinzwisisa pari zvino zvekuti. tirikuda kuudzaka kuti uri muroi ndotirikutaura ine handimbowa zvoda kunyenyeredza idai namadhoi kungokuti ijo ndokuti mangwana ndikurapei chinhu chamunoziva inini ndikurapei chinhu chandinoziva tichirapana zvinhu zvatiri kuziva kuti panapa tiri kurapa chinhu chakati ndokuti mangwana muzopupura kuti sekuru zviya zvamaitaura zviya zvakazopera saka ndikakunyenyeredzai ndikangokurapai muchinyarere hamugoni kuzoziva kuti ndakanga ndichikurapai chii saka apa ndinofanira kukuudzai chinhu chikurukuru chamukufanira kurapwa pano ndichisavire kuroya pano ndo chinhu chikuru hakuna munhu anopinda muzvinhu zviya nekuti imi hamuna kuzvienda kunozvitorera mitauro iyayo imi makatoita zvekutendeutswawo vakanga vaona kuti mizimu iri kwenyu yakati kosirei vakati uyu ndiwo watinoda kushanda naye asi pakati pazvo panenge paine munhu anenge aripo akaita kuti musangane nevanhu ava ngatishandise iyeyo ndiye akanaka izvi ndezvombawana sekuru venyu ndatotanga Aiwa chokwadi kusi kunyepa. anozviziva mani zvandotanga ndini ndatanga kuzvitaura ndini ndatanga kuzvitaura kwazviri kubva kwakatanga nhasi here kuroya kwacho akatokura ari mazviri achikuti ameni taura chokwadi pamberi pevanhu ndokuti kuone ini ndinoda kuti ndimirire kuti ndinyatsokuzamisira saka hanzi nachakamiri taura chokwadi zvakatanga sei zvanzi nyarai Izvi zvakatanga kurorota. Ndazoenda kumusha kana mairota chii ndaigona kurota ndichienda imwe nyika yandisingazivi. Ndichifamba ndichienda kune imwe nyika nevamwe vanhu vandinoziva nevandisingazivi. Ndichidaro kwekupedzisira kuti ndakatozoona kuti takutoita kunge takutotema nyama tichitosheya vamwe ndovaitotema dzichitoiswa pasikero tozodya saka pandakatanga kuzonyatsotsanya ndichinamata yanga yakuchinja isaiti nyama akuita makabheji dzimwe nguva mapotatoes kana kuti chimodo kuita kunge zvakuvanzika ndiite kunge ndiri kudya zvinhu zvakanaka ndobva ndazoenda mumusha manaa ndakaroorwa ndobva ndarara ndakaona vamwe amai vepanext vaipfeka zvimachira eblack vari pamusoro pemba saizvozvizvi ndobva ndatotarisa ndakati ko munhu zvaakabatira kumadziro kwari kudei saka pandakazoenda kunobvunzira kuchechi zvikanzi
anga atouya kuzokutorai kuti muende ndopakatanga kunyatsokura problem yangu ipapo nanga ndakutorota ndichitobuda kana kutodaidzwa kutonza ndichidaidzwa padhoo ndotobuda ndaenda futi kunzvimbo yekusouth ndakatosumuka zvekusvika mudenga ndobva ndadonha futi pamubhedha zvakandinetsa kuti zvinomborerei izvozvi saka ndakatanga kuzviona kuti zvaitaurwa kumashure ichokwadi zviri kuitika kwandiri saka zvairamba zvingondirwadza ndichifamba mandaienda ndichingodyirwa mari chinzi ndakasvika vaitotaura kuti mune nyora kumusha kwenyu takukutemererai futi kana kuti takukupai bute mugeze asi hapana chiri kuchinja bute rinobvisa uroyini bute chairo rinobvisa uroyi hakuna bute rinobvisa uroyi marinzo ini singena handitambisi bute iri ndichipa munhu bai anze makageza uroyi unopera unopera nebute motadza yenyu kubhururuka usiku muchienda nebute mai vakushava imi saka ndazonzwa muchiti munozorota muri kumakuwa ndakamborota kunzvimbo yataigara ikaripo ndaitoita kunge ndine globe apa ndichitofamba ndichitoenda ikoko zvakatondinetsa kuti zvinomborerei izvozvo saka vamwe pekutanga vaindivanzira vachingoti imhepo asi ukasvika pane umwandikudza chokwadi kunzi muri kutoroya ndokutoroya ikoko ndotazopedzisira ndakurota ndiri kumusha kwacho kwandakachengetwa kwandakakurira tichitoita kuti tiri kubva kumakuva ikoko nana gogo vari pano nevacho vakashaya tichitodzoka kumba ndokwandakaona kuti chokwadi ichi saka zvaingondibata kuti zvinopera sei saka ndaiti ndakaona mari kuti ndiuye kunoku ndifonere mukoma Robert hamene kuti mari yacho yaenda ndaizoerekana ndisina kana mari hamusi mune makore maviri muchinditi muri kuya svondo rinoya ndaingoti ndakati ndiri kuya ndochengeta mari ndaizongoona ndisina chokwadika makore maviri chabvunze musi wavo wakazondifona tifunga svondo rapere ndakatoti nhaye nyarai chimboyatsonditaurira kubva patani makore maviri chongotiti svondo rinoya chairo ezvinezvi handisi kuti uri kuya kana wauya ndozongoona usvika makore maviri changamira zvanoita mangishaviri rinenge richiziva kwauri kumuendesa chokwadi unobva raziva kuti ini ndakunobisirwa papi pano nevamwe vake ava vanenge vachigara vachitoziva kuti mai wee tikamutendera shamwari yedu iyi kuti inge ichiindako taakunonyadziswa uyezve taakunobviswa taakukamurwa pane munhu wedu watinobasira nani ende chokwadi ndino idzi ndo nyaya dzangu idzi ende ndida kutoti kana muchibhururuka ndida kuti mutangire kubhururukira pano ndopa ndida kuona simba rekubhururuka kwevaroi pana kubhururuka pana hamubhururuki pano ndida kutoti mumbotiendesawo kwamunoenda ikoko hamubhururuki nyange ndida kukudzosai kuita kunge gona ndikatendeka ndakabata ndo zvandinoita inini ndikabata muroi inini ndo zvandinoita ndine chipo chevaroi inini unonzwa muzukuru chirega kwaenda kwakupopura kuti sekuru ndanaka handiba haizvozvozvo muri pamatoziva kuti ipa panchambomira kukusunungurai kusvika ndakunyatsoona kuti uroi hwenyu hunosvika papi kana nasa hwiri wanyachikushanyirai tombowatinha neshamu magadziko nemusoro nemusana wachibva pano wachimhanya wachidzokera havakuteerei pano hakuteerei pano ende vari kutozviziva kuti eya aendeswa kuya kuya kumuvengi wedu nekuti nahande kutendereka kuti ubhururuke uri pano ende handichakutenderi kuti kana waenda kumba uzodya futi nyama uzoenda kumakuva hazvapera ndopa zvaperera ipo pana zuva ranhasi uchazomunza Robert wawakanyepera kwamakore maviri kuti edi sekuru vaya vayaka ndo vanenge vakandidzidzisa uroi kutaurira atora uroi wavo idzi nyaya dzavo dzizivere Robert ndinomira nadzo iri ndo nyaya dzina basa kwandiri dzese dzikamuroi kanomuka usiku atadzava atamagudza vamwe vachitsikwa iyezvizvi murume pamwe anenge ari uku chinezita kuti watokonya nefuti nemurume nekuda kuuya ushamwari kuti vamboenda kunengeko murume ane zvaainazvo zvinenge zviti
munogarisana sei naye murume Azviti. kune rumwe rudzi rusingagari nemarudzi akadaro hamuvirirani imba inotoputsika kutoita chembericha yekuti inenge yakapfigwa nemurume asi ichigara ega usiku muchikuda muchienda handiti uri kwati hope dzavanditsanangurira dzekuti ndaazopesa ndaakuruta ndaakwasekoro ndaandabva kuti chiya mama taura kuti ndezvekwawo kwavachengeto ndikati hakuna muvengi kana mutorwa anozopinda pasina wepedyo handa kuzvitaura dakuti vauye pano vanhu ivava kana vachizvikwanisa vakuteeri nekuti ivo vamaoko mangu madira handinoita varoi shamwari dzangu nenda kuti ndivafundise hwangu ndovafundise uyowo ndifundisewo wavo nekuti panguva dzavakakutambisa ngoma dzekwako inini ndinongotambisa ingoma dzekwangu pano ndokudzaiti pano hapamukiwi pano panonzi padini pano wakwira dutaunhu ramuchadi unonzwira pamuchadi ini charindokuti upone mwana unoziva shaviri yamuzukuru harina charinokupa haumukiwi nesadza mumba haumukiwi nemunyu mumba haumukiwi nepfuma mumba asi unenge uchitoshupika uchitopiwa dambudziko pamusoro perawinaro ukaya nyama yavanhu usiku masikati uchada inge nyama yavanhu yava yausiku mangwanai uchada shireni muumbudo miwana kupi pedzezvo shaviriyariya harina kujeka nekuti rinokudzimira chero chiraramo chaicho iyo chingonzi wakapiwa basa kare rekuita kana kwafiwa chaiko iwe unogona kufembedza kuziva kuti kwafiwa ndekwanhingi unogona kufembedza hwema chaiwo kuti nyama iri kwakati iwe rudzi kwako rwokuroya kwako iwe unotofembedza mudze robert vanofembedza kuti chero kukafiwa kwanhingi anofembedza kuti kwafiwa kana kuhama kukafiwa anofembedza kuti kune kwafiwa ichokwadi akusi kunyepa ndogona kutongorota kuti kune munhu ari kufa kana kuti murume kana kuti mukadzi asi ndichitozorota ndiri ikoko ndichitodya izvokazvo akusi kunyepa saka murume wakambomudzera ndinobuda ndakamuudza nekuti dzimwe nguva nyora yaitombondipara nchiti nyora yaukandipara ndokuti nditorara ozi kukwana kwe12 o'clock ndinge ndakutotadza kurara wakuda kuenda mazino anenge adai akangokwana chete kunenge kwatochena 12 dzikakwana kune vairasi kunenge kwatochena wakuda kuenda zvokuti ndofunga pacho pandinenge ndichitadza kuenda nepavanenge vakutorwisana neni ndinenge ndakunzva kutsva kuita sei hamene zvandinge ndakunzwa zvokuti kunze kunotochena ndakapenya asi pamusoro yangu saka murume kana munguva dzamataura ichi ari kumbokudaiwo kukuita mudzimai wake zvinofamba sei panguva iyi zvinombonzwawo nevaro idzi zvinofamba sei hana basa nazvo hana basa nazvo kuti atoita kana basa neni nguva idzodzo mune mamwe nepapa ndinyatsozoti anenge akwidibirwa mugwara wakasimuka anenge abva kwaunopfawiswa mwana mugwara unomupfawiswa dzakuda kuenda ikoko munonosangana sevaroi hamupodzane here panyaya dzepabonde ipapo handizoziva handizivi asi kunana sekuru kundokwandinoziva kuti sekuru vanotouya vari sekuru kana kuti vasiri sekuru votondiita mukadzi kana sekuru ndokwandinonyatsoziva ikoko handizive pamwe zvinoitika ndisingazivi handiongovi nemurume kare vanenge vachizivana ka pane murume anoenda pamukadzi wemumwe here handizviri pabanze rezvo vana vachizivana kuti uyu ndiwanhingi zvakafanira panyama imati munonyatsofembedza kuti kuri kufiwa nemurume kana kuti nemukadzi wotozoona wako neminanani pandaigara ukariba ndinenge ndine vanhu vekukaribawo ikoko pandakazouya munyamakati ndinenge ndine vanhu vemunyamakati imomo varume nevakadzi varume ivo vakadzi ndakambokuudzai kana ucharangarira robert ndichitaura
asi gore rakapera ndichiti muroi pana mbuya vayo kunzi nemurume havadi kushanda vachiti ndikatama apa zvinongoitika ndikatama hakuna muroi nhasi tomboti ndiwo watama ndiwo watama nhasi ndiwe muroi waenda kunogara pamba apo kana uko mheni kwawaenda ikoko nzvimbo iyo ine varoi veko vanotozviziva kuti munomauya mumwe wedu vanobva vakumbira usavira nani wakumbira usavira newe sezvo riri shavi rako sezvo uchizvida shavi rako aunobvumara wakutotanga kuita usavira uya hwekuwirirana mukuwirirana makutomuka mese muchidini ukatamazve kwaunogara ukaenda rimwe dunhu unosvikosangana kuine vekupi mauswere vanhu ivava vasati vafembedza kuti ya pauya mumwe wedu pamba vanotanga vachaku kana ngokutokonyaka tovanzwa kuti tiri kuwirirana ikati hasha dzako dzinosvika papi kana simba rako rinosvika papi pakana haiwa watozoona kuti aiwa uyu yaitakura nechindi kuti munhu akatamba mutanzimo ndosaka tita vati varoya vatizwi varoya ndekungopedzanamo ende usavungoti ukatama ukaenda unogara pauroi wapera ukatama pakasvika apo uroi tasiyana nawo unonyepa kurira kubini ini ndakakurira kwanhari kumagunji kwaera nzo tionhari zvenaimana nyamakwembe aiti nyamakwembe asi mitupo yacho chi kuzonzi inzi nhari inzozvo inzoka izvo panhari inzouye saka vana nhari ava ndo vamaitorana navo kuenda unoroi handoimba ivavo ndo vakatanga nemi muchiri kamwana kana ndichiri kwanharinyatsoziva chibika makazoziva makura sei ndakazoziva ndani kwaunzi chiumburukwe makazoziva makura sei ndani vana 2 vamane makore makanipa ndifunga nava ndiri kuma 22 23 maviri nemakumi maviri nemairi ndoo makazoziva kuti ukuroya hacho chiso chako chakasvika nekuroya kana iwe mazino anyama anenge atonyatsotsvaka chaizvo mazino apo une mukadzi wacho musvino uri musvino unozviziva kana ini chaindogona kutokuroora madiro andinoita varoi ndakuroora varoi vese vemunyika ino ndigareko vanogara neni zuva rimwe uroi hwapera zuva rimwe chete uroi hwapera ndibereka chemunhu uroi ubhuma uri kunzwa pawange uchitaura kuti paunenge uchifamba unenge uchitanga une mwenje apa hausi mwenje uya izizi ndio unotungamirira varoi mberi mwenje izizi ko pakufamba apa munongobhuruka bazera mukuri maperekana varusera kana mutsvairo inotsvairiswa nevakadzi epanze yavanosiya mudzimba dzavo ipapo handizoziva manje nangobhuruka basi ndiriutoyeuka pacho pandakabhuruka ndiri kusauti kuti kungobhuruka handisati ndakwira handizive pamwe pandinokwira nenge singaziva asi zvokungobhuruka izvozvo pakusvikomhara pamakuwa masvika ndauziva kuti pamarinda yamosvikoitei ipapo ndinganyepi sekuru handiziva chandinoziva ndechekuti vanhu vanototema kudai nyama totosheyana muri kumakuwa iko kuti yakwei yankwei saka munovanzenda muri vangani kuti ndiri kukariba taigona kuenda tiri 4 kana kuti 6 kokumwe munyamakati munyamakati vakawanda vakatombouya kuzondibvunza vanhu ivavo ndakatombotya ndaenda kuchechi ndanzi taurai vanhu vamunorota ndobva ndataura vanhu ndobva kwaita mumwe wangu wandaitamba naye ndibvaenda kunoudza vanhu vayo kuti uyu ndezvaangaitaura kuchechi kuti anokurota saka hanzi nyora pabepa kuti vanhu ava tishande navo vasauya vachitora inini saka pavakandibvunza ndakaramba ndakati handina kubvira ndadaro handizvizive mubvunzo wavo vaiti chine vaiti pawaenda kuchechi hanzi wataura mazita edu kuti ndinorota ndinovarota saka inini vanhu handisikuda kuvarota
saka vakazohwani wacho pavanhu vese yakazobvunza ari panext pangu kudai saka aibvunza kuti wataura zita rangu ikakuti unondirotere wataurire zita rangu unondirota here shuwa ndakataiwa ndikurotei ipapo wakaramba ndakaramba asi uchimurotawo ndaitoichawo futi kuti pamwe anogona kundiurayawo asi ndaitorota shuwa asi kuyowo nyama dzevakafawo inonaka here nyama sekuri papo panonetsa bhozi dzimwe nguva inochinja inoita nyama yehuku saka ndizive nenge chingoti inyama yehuku kakawanda inenge iri nyama yehuku kuti ndinyatsoona kuti uyu munhu uyu haiwa ndikunyepa asi ndotozozviona kuti ko nyama yehuku yacho ngade kudya usiku chete saka mati mabva kupizve ndabva kunyamakati kunyamakati kune vangani hanzi kune wakawanda ndokwanzi kune wakawanda dzakawanda vakadzi vanogona kusvika 6 akadzi 50 aiwa 6 saka unyamakati kwashataka kuona dunhu rimwe chete raita vakadzi ndisati ndavarota asi hamusati kwafiwako vanhu vanofa hamusati mawadzana pakuuraya vanhu vahandizive aiwa hamusati mawadzana kapa kunodya musati mayatsuwirirana pakunotsenga zviya nechinyi uyu hamusati mawadzana ba nandimbozvidai saka kuseni unozonzwa sei nokuti ndazwa kuti 12 dzakakwana kwaedza kwakunozoedza chaiko chaiko zvinenge zvakuita sei unogona kutanga kutoda kurara seni kwacho nekuti unongosina kurara unorara kwaedza asi kuti uzoramba futi wakarara hazvichaita wakuda kumukawo kuti uite mabasa epamba umwe musi ndakatoshamisika mwana wangu wokupedzisa ne14 years achimuka kuseni akati ko imi mama manga muchiuya kwandiri kuzoita sei ndakati inini zvikanzi matouya kwandiri ndakati ndanga ndichiita sei uye zvinanga ndakaita sei usache kundiudza zvikanzi muri mama kudai semuchiuya but mauiri anga muchiita anga achiratidza kuti muda kundidya saka zvakatondinetsa kuti ndakatogara pasi ndotanga kufunga kuti mwana uyu ari kutaura chokwadi because ndinogara ndichimurota achiita tsaona ndichimurota chinzi apa chijani zviri pabanzi aiwa mai ava vakabviswa mwana achapindi pachijani dicha noti vanenge vakambotya dzevamwe mwana chai mwana wangu chai pamberi pamwari siri zvekunyepa kana kuwedzera zvaane 2 months handidaro achitoti mama ndakakone muchiuya mumba ndakati uri kuti chikwe zvikanzi ndozvandiri kutaura izvozvo saka akazotaura imwe shamwari yangu mushure mungaitira kunamata kuti ndaona vamwe ambuya vekucharara vakataura nezita remwana wavo ndakati vanhu vaingovataurawo kuti ndo zvavari zvikanzi vauya vachida kundiuraya ambuya ndaingowirirana navo but kuti tironge kuti takamboronga zvekuti kuuraya zvikana kuti chiyaiwa ndaitotandara navo vachiuyawo tichienda kudhamu kunoraura asi mwana uyo akatotaura apiwa munamato nomumwe munhu munzira ndaenda futi ndichiti ndikurota mwana wangu aita tsaona achidzi arohwa nemota kana kuti atsikwa nenzou ndobva vamupa munamato vamupa munamato kuda ndibva ataura shamwari yangu yakasara ukaribva kuti ndairota asi shamwari mamusingambo ushamwari hwemasikati ndiwoyo muchinda unotaura koma nheru mamusingazomurota here ndakatombomurota akabata taiga panguva iyoyo inini handina kuzodya taiga asi aitoidya chi taiga yetanga titori tese ndobva ndadzitaura kuchechi saka vanhu vakangoita zviye zvekunyeya vachitaura kuti saka vanhu ava vari 2 varoyi ndati vati aiwa ini ndikutoda kubatsirwa asi kuti ndohopedza ndarota saka yakangotenderera manje mumalojimo muchiti ava hope dzavari kurota vari kutaura chokwadi kune vanhu vamwe vakati munhu ari kuda kubatsirwa vamwe vakati aiwa vanozviziva maoni saka vanhu vanga vasinga uyu mwana wacho anga ashaya ipapo achinzi mwana anga ashaya anga ari mwana womuroora wavo mwana wanzvadzi asi iyo ndo vanga vakazobata taiga iyi
Vachicha. Vachicha. Asina handiri padhuze. Asi kudya taiga iyo handina. Nayo nyere. Kune vanhu vanoti hakuna varoika. Ndipotitaura. Kune vanhu vanoti hakuna zvemaroika zvautotaura izvi tinoti maidambe. Aiwa varoyi variko. Wadi kuti tiriko. Tiriko. Inini mukoma Robert handizvibe. Ndizvo zvandisi kuti ndosaka wauya pano. Ndosaka wauya pano. Asi ndiri kuti variko nekuti dzimwe nguva unotonzwa kuti pane mhepo inotouya. Painouya iwo unotonzwa kuti zvakuitika panapa unenge usingazvide. Asi auya pamusoro pane fosi kuti hande chete. Saka unototadza kurara nazvo. Saka ndofunga paanokutora ndopo unoramba wakarara uchitorota uri kune imwe nzvimbo. Anenge akutora. Kana asina ndonoti nhasi ndambokurira pamwe nemunamati yandabata. Auya but ndatadza kubuda. Pamwe ndonza chidaidza nezita rako padhoo. Remwana kana rako. Chii chiri kumboitika. Kumbonamatawo zvongoita kunge zvadzika 1 week kana 3 days zvotanga futi. Handi toya nyama ukafiwa uko. Ona kana nemashamwari chakana ukatamba une shamwari. Untozoona kuti tiri kutadza papa. Unipedzira musisawirirane futi. Ni shamwari idzodzo. Saka untoona kuti ndakatamba nemuroyi. Vamwe ndotanga kuti kwemi kutambireni muroyi vane nyoka yavainaika. Bosi takamboenda kuchechi. Ndibva mumwe mukadzi shamwari yangu atonzi sei muchifamba nawa. Vanodya mbuya vanoroyi. Ndope yatozara village rese. Dzimwe nyaita kuti muroyi ndakati inini handizvirambi. Nokuti shuwa ndine zvandinorota pane zvinoitika pandiri. Asi ndiri kuvavaridzawo kuti zvipere. Asi hazvisi kudi kupera. Saka chinangwa chinyi hundreds ndichikuuya kuzoramba uroyi pamberi pasekuru sekuru ndibatsirei ndicheni ndirarame upenyu chaiwo. Wakanakawo izvozvi murume kana kuhora asi kuhora mari. Kubva patakaendawo December takadzoka nemari yechimbadzo. Izvozvi haana kuhora mari. Ari kutoti mari handitorina kana mari. Nezuro ndakangosunga $6 chai kuti ndouye kuno. Ndakati ndiri kuenda ndiri kutoenda. Patichafonera mukoma Robert achendodzwa kuti ndakakudaidza kudhara hauna kudi kuuya. Zvichaitikawo ndizvo. Saka mwana wangu musikana unamba 2 ndiye akazondiigira $5 kuti kwane $11 kwanise kuuya. Ndakangoenda pabhazi ndine 6 iyo ndakati ameno. Zvavachataura ndizvo zvinandatorota umwe mukomana wamwambuya futi vandinowirirana nawo. Ari paaposters achindipa mawems. Ndobva atanga kupopota achiti kwewo uri kutora asi mawems anga acherawo nemwana wangu mukomana mudiki ndamuti tsvaga mawems. Asi ndakazoapiwa mukomana anorasika njere. Ndobva ndipa mawems ayi ndatotora mengo yanga yajiwa modzi. Ndandaisa pasi ndikati ndoda kuzoenda kunoraura. Pamwe ndingawanawo muriwo. Ndakatakura mawems ena ndakatsiga bhaketi reblack rine mvura. Mukomana akatanga kupopota zvakanzi kwemi mazotora mawems evarungu sei. Ndakati handina kunge ndaziva ndokudzosera zvakanzi mawems enyu endai nawo. Ndobva ndatoenda kumba. Saka zvakaoma nedzimwe pane hope dzinondinetsa dzabamunini munin'ina murume wangu. Dzimwe nguva ndinorota achiti ari kuda kundiuraya. Achiti imba yakwavakirwa iyi yaifanira kuvakirwa amai vekuvabereka nemurume wangu. Saka ndoda kutokuurayira izvozvo. Dzimwe nguva ndotorota ndichitoiswa mubox asi ndichinzi ndaurayiwa nabamunina. Bamunina havataure neni. Kusataura kwavakaita neni ndiri kuSouth pandakambokufonera igore rapera iro. Ndaivafonera ndichiti bamunini ndiri kurota murume wangu aita tsaona nemota. Asi mota ndiyo yaanofamba nayo. Saka ndibvunzirewo kune maprofita kuti chii. Saka bamunini waibva ndavaudza nyaya iyoyo. Havataure neni tatova ndifunga ne3 years manje hatitaure tese. Vanhu vanofamba. Yatinze kuna chakata. Zvozozi maiguru yenyu andauya murume. Ende zviripo. Maiguru yenyu andauya mukoma wenyu. Tosaka muchiona muchirwa usiku. Muchinesana. Nekuti mazuva ano chero vana vadoko chero. Kune vana kuti kana vakatoya padare ndoti kamwana ika kandokaudzika.
asi unozoona kuti iyi uyu mwana uyu matara ari paari makuru zvaari kusangana nazvo zvikuru. Hakuna munhu anoroya anowirirana kudai nemunhu asingaroyi, hazviiti. Munonetsana ende mumusha imomo hamuiti zvakanaka. Asi unoziva mwanangu chandafarira chino Pauri, wafarira kusunungurwa. Wazvirereka kuzvitendeka kuti ini regai ndisunungurwe zvipere. Ndicho chega chandada inini. Pandazvitaura ndafunga kuti uchaita nharo kuti ndiunyatsoona kuita nharo dzakuti unyatsotukana zvakanaka. Asi ndanyatsoona kuti apa hapana zvekutukana baba. Kutaura zvakanaka mushe tichipedzerana. Zvichienderana nemwoyo wako chakupa kuti usimuke uchiziva kuti iro ndo dambudziko rangu riri kundishupa. Chirega ndiende kwasekuru pada wanga ndiyamure. Ndichakuyamura. Nhasa wangura arika ndisina kuyamura ipo. Saka manzwa pane ruvengo rwenyu nababa Munini. Asi yo baba Munini variraitira. Mirai. Ndati manzwa pane ruvengo rwenyu nababa Munini. Imimi muda kuuraya mukoma wako. Changamire vari kuti zvichida Munini handi makati ndibvunzire hope. Kubva ipapo munazota sei? Hatina kuzotaura tese. Ndokunoudzwa kunzi amai guru vako muroyi vara kudya mukoma? Iwako. Mababata? Saka kuna kuti musatsvagisa baba Munini. Kana vari nuroya kana varita siyana nazvo. Bvumai zvenyu kuti ruvengo rwenyu nababa Munini nderokuti imimi muda kudya mukoma wake. Zvakufanira pakupedza wangoita kuti ndairota mwana wangu andaita sawa. Mwana achibhazo kusanangura kuti mainda uona mbitawo ndicho. Saka mwana akachene. Zvakafana baba. Saka kuti ubvunze nase kuti saka mwana wangu anoroyo. Amen. Aiwa ndikuda kubvunza pakuti vana ava vakubvuma pari zvino. Baba Munini watako warota musikana aiti ndarota baba Munini vakandidai pagirasi. Vachindiona pagirasi. Vamai vanoroya. Indi kana vanhu vafamba indiwabatsira. Wadzosera. Tinobatsira. Iwo watouya woda kubatsirwa. Kune watoriwo vari padhamu wada kubatsirwa. Saka kana vafamba tinotobata midzi kuti muroyi iye muite zvakati. Idi chairo ndikutotaura kuna idi. Tototi muroyi iye muite zvakati anopapfidza chete kati anopafa. Ndoko wairota hope dziya uchirota uchinzi waiswa pai. Bhokisi. Tikaona kuti muroyi wacho tamushaya zvatinoita manje tinouraya. Tikaona kuti hatina kutaurirana sezvataita izvo hapo pano kati arikuramba kufamba kungogadzira chete kuti sangana nazvo. Iwe panguva dzavo kuti uda kubhururuka uda kuenda kumakuwa kunozviya vanhu uda kuzodai bwa hakuna munhu kwamakumbo amusoro hapana hakuna. Zvinhu zvako zvese zviri pachena mwangu nokuti ini ndinotozviitawo. Muzukuru akauya achitambudzwa achineseka ndinoti kudzorera. Ndinodzorera zvechokwadi munyepa kubhururuki futi unopafa chete. Zvatopera woenda kuna mupfika nebwe nekuti ungazoramba uchipedza vanhu vazhinji. Ndozvandinoita. Iwe utori nerake wauya wega wandiri uzoti uchanga migoda yange iri hama yako. Dai yange iri hama yako yauya kwandiri ndobva ndaitsanangurira kuti ningi wako ndikuzviziva. Ningi wako ningi wako ngatichimudzorerei. Dai uchitopafa futi. Wamboregeri. Ndinozvitaura ndichizvipupurira. Zvimiri bazvi. Iwe rakira kura waita ndiri kuti wauya pano. Danga ari mwana wako wauya pano kana hanzvadzi yako kana ani wako kana murume wako ndaimutaura kuti mukadzi wako anoroya. Ndapedza kumuudza izvozvo ndobva ndamuti unganetsekana nei. Bata gwenziri ndo rinonyisa varoyi. Wazviona. Saka hope dzako mwana mudzidza kutaura dziri pachena. Chazvazongonakira ndechekuti watenda kurapwa tinozvitenda. Ngakuwane vamwe varoyi vakange iwe nevamwe vakapfuura mwewe vanouya kuzobatsirwa. Iwe ndiwe muenzaniso wavo. Vazive kuti uroyi haudiwi uyezve uroyi haufumisi. Uroyi hauna chaunowana kusiya kukushungurudzika nabati uzonakirwa manheru nenyama. Basi. Wopedzisira wakudya nevana vako. Ndozvazvinopedzisira zvaita. Ndapedza wotodya idzi ndedzevamwe. Vachapedzisira vachati chakwakuka iyo. Iwe ukati haudi chero kuhope ukati handidiwa mwana wangu. Iwe vanoti wakuramba zvedu chine katourayire isusu. Anopafa chete mwana wangu. Saka wagara watozvidzividzira nevana zvese. Vaita zvinhu zvakanaka chaizvo.
ane makore mangani mwana uyo wamaida kudya 14. 14. Changamire muchitaura nawo munyanya kutaura nyaya yehope makasvinura zvatakaita izvo hapana here chamunosangana nacho Inini? tiri kudivi rehuro iro Dzimwe nguva ndaita kunge ndiri kuona nyoka ndotozovhunduka kuti chandiri kuona inyoka here chii asi ndinotoona hapana chinhu. makasvinura Ndakasvinura. Ndakatanga ndichiirota usiku iri hombe ndichingoirota iri padivi pemba kusvikira ndakutoudzwa nemaprofita kuti mune nyoka. Saka ndakavabvunzisa kuti ko nyoka iyi ndakaiisa papi kana kuti pane chakasanduka here iri papi. Vaitadza kundiudza kuti vaingoti pamba penyu iripo. Saka vanga vasingandiudza kuti ndakaitora nenzira ipi asi shuwa pamba apa ndaitorota iripo nyoka. tataura zvekusvinura muchiona takaita zvatakaita Ndikurevera kuti ndakatanga ndichiirota ndobva ndazopedzisira ndakuti kana ndichifamba muroad ndogona kuti ndaona nyoka ndonyatsotarisa ndoona kuti hapana chii nyoka. Ko zvimwe zvine maringe nekuroya nekuroya izvo makasvinura homwe yangu yakuti mangwana iwe yakuti ichi Taurisai shumba. dziri kutaura nambuya dzekurume ngatomurarungwana ngatotaura ikati nhasi pamusha panapa hapari kuuya muvanhu vakadaro kana ongo ndovatanga kusvika zvatotaurwa ndovatanga kuya hanzi kunge pano nevanhu vari kuuya iwo nhasi Aya, vantu sekutaura kwaita Changamire kuti aya chandifadza ndechekuti wega wauya kuzozvirereka kuti sekuru ini zvikuitika mukati meupenyu hwangu handichada ende handidi nekuti hauna unotsvaka gwenzi rekuti ndakuda kutanga kuti asi kuroya kune dzinde kwazvakabva nako asi iwe muridzi mbune wati ini sekuru handisi kuda vakati ndakaita fungidzira kuti zvandichataura tichaitirana nharo tigotadza kuwirirana asi zvese yanga ingori hongu nezvimwe zvikuitika mukati meupenyu hwako zvawapupura wega zvinoenderana nenyaya dzekuita sei asi sekuru vati pano ndopatsime toda kuti uzodzoka zvakare uchiti ndakurara hope dzeumambo tatete ndingafarewo nekuti handirari aiwa tinotenda kundimirira panze apa. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.